Sorry guys, ndikuya. Mama. Did you check it? Right guys, masquerade say guys, how are you guys? Masquerade say guys, masquerade say. Tell mchidana vamwe guys, tell mchitega vamwe guys. Nzara dzenyidzi. Inyaya nzara, wo, inyaya nzara. Diko chiko ipapa. Chi chachi baba. Ai wow, isapa. Mazinzara munisi akati kuza kuti azviri kusanzara rakadai chisa. Ita fast. Hello guys, masquerade say handina nguva yakareba guys, ndine kwandoda kuti ndimanye na2 ndina appointment na 2:15 chandofanga kubva na 2 o'clock exactly. Saka guys, apa pana makarona pafamba sei aripo right. Tati guys, tati regai tipedzise ndimanye nokuti zviro izvi kundiwandira, ndiri busy guys. Rini koza maneuze mningi wako akanyanyisa shamwari. Maneuze mningi wako akanyanyisa maneuze mningi wako ndinododosha kuti vanozvigona sei. Akanyanyisa maneuze mningi wako kudai akanyanyisa maneuze acho zvinotoita kuti chiita ibasa anenge obata achinzwa iso. Anymona. Anyway guys, ndiri busy ndosa musiri kundiona mondiregererawo guys, ndiri busy pandongoitaka time ndinouya ndiri busy. Anomongoziva kuti towards festive season, saka zvinhu zvakawanda zvanongo chimhanya-mhanyawo, vanhu vari kuvharawo makambani zvikwembi chichi tichidaro. Handitika I'm talking of ndiri kutaura madiaries. I am talking of my diaries, right? So we said 10 families that we are going to give away mahambas and it. So per 10 families, I already nominated 2 families. Ziriku WhatsApp group. And it. So veku WhatsApp group, veku WhatsApp group, guys. Variku WhatsApp group. Can you please tag 2 vanu? Pane 2 murukuziva conversation yataka ita ku WhatsApp group. Ene ndikataura kuti mimi 2 ndikambova questiona tuivavo tichida kunyatsokunzwisisa tikasvika pakuti okay they deserve hanza mudi kubatsirwa here. Tatoita ndine musikana saka we just did everything. Apa ndada tongozobuda kumhanya kuenda kune appointment. Anomaona. So 8 families dzibve pano and 2 dziripo kudhara ndedzepano vanhu vepano vasi vanga vari ku WhatsApp group. WhatsApp group kwedu reJobek kuti tinombopanana tinombotaurana maproblems edu. Saka pakutaurana maproblems edu pane vakataura maproblems vasingatombozivi nyaya yemafood parcels iyi. Ndobva vataura maproblems avo. Then ndobva ndava questiona ini nainyu kuti inini netimu rangu rimwe 3 ladies dziri kuseri tangachida kugadzira mafood hambas aya. Ndobva ndava questiona. Ndobva vazosvika pakuti ndobva pakutaura kuti no zvinhu zvakamira zvakadai. Ini ndobva ndangoonawo semunhu kuti zvakakodzera kuti sorry guys, ndikurohwa nezuva. Zvakakodzera kuti chidi tivabatsirewo tivaitirewo something. Anti muri kuona ndiri kupiswa futi. Anoona patangoona zvakakodzera kuti tivabatsirewo tivaitirewo something. Anti muri kuona. Saka pa 10 apa 2 dziripo kudhara. Saka I want you guys kuti we choose 8 families. I don't know how we are going to do it guys, to make sure kuti tikupa the relevant people. Andika we need to make sure that we are giving out the relevant people guys. Andika we need to make sure we are giving out the relevant people. I don't know how Tite say to Shamsa say, can you please suggest how we are going to do it, because they need to be here. And usangoti mwari ndirangare, we are going to verify whether hauna pekutangira. It's not something that unongoya onyora ti mwari ndirangare to vatangoti uyanyora. No,
we are going to verify, because it will be very unselfish of someone to just come here and say ina handina tongokupa iwe pamwe utori nemurume wako anoshanda anongwavha tomudye Christmas ino autoziva, then toita mumwe asina kana pekutangira iwe unenge waba. Regai, let me be honest with you people guys, antika, it's stealing, kuba, and God will never bless you. Mwari havafeka kurangarira zvachose. White Irene Koza, thank you Irene Koza. Yes Irene, thank you. I wanted this one to come from you guys, so that kunge ndiri kuchuza kana kufavor vanhu anditika. Thank you Irene, that one I am with you there. Thank you Irene, thank you. Tinaye WhatsApp group, but she never said a thing. Tinaye WhatsApp group asanga sina chakataura, so ndakabva nangotiwo avamwe since takati 8 vanobva kuno kwanditika. So this is the groceries guys, semagadziriro ataita. It's not much, but pekutangira unenge unapo anditika. It's not much, but pekutangira unenge unechi unenge unapo anditi. This is the grocery. It's not much, but pekutangira unenge uinapo andi muri kuona. Pekutangira unenge uinapo, rice kubikira vana unenge unayo anditika. Pane 4 kg ze rice, macaroni zvokuti vanawo, soup yacho iripo andimona. Upfu ndofunga pane 7.5 kg, because pane 5 kg pane 2.5, saka 7.5 kg. Then pane mabhodhoro maviri mafuta, pane tomato sauce, pane beans dzacho antika. So Christmas inenge yatobuda, pane bar sipo, you can wash, you can either bath, you can wash, right? Let me emphasize on this one guys. Mwari God, isusu we might not know you antika, tesingakuzivi iwo unouya pano anzi vari palive vatori nani vane data. Now that is the thing. How do we know and how do we verify kana vasipo antiona? How do we know and how do we verify? Andi muri kuona, how do we know and how do we verify? Ndonya imwe iripo animaona. So ukauya ukanyora ukati inini handina, ukamanager kuti bira kunonzi kuba, ukamanager kuti ndipei antimaona, ndipei chikafu tobva tati hashuwa tokunzwa tokupa. Iwe uchiziva kuti une murume wako anotoenda kubasa, unotori nemurume wako tunochema naye, wavharira chirikadzi isina chekudya nevana vayo, wavharira vana vasina chekudya nevana vake antika. Iwe watora chikafu ichi, I want to tell you it will never be well with you. Isusu tinogona ngoti alright wabudirira, iwe unotozvona wabudirira, but 2024 ndini nichatanga kuyamshira zvinhu zvisikufamba, because God will lock your doors. God will lock your doors. Wakabira munhu angati suppose kuti awane izvi, acha Christmas anenge achidemba kuti naye Mwari, saka vana ndiri kuvapei. Iwewe murume wako Mariama yanga achiti mutenga Christmas, makutonotenga doro andimona. Pane wakutonotenga doro nemari yangu suppose kutengerwa nemurume wako grocery, then you should know kuti you have blocked your blessings and it will never be well with you antika. Nekuda kwezvinhu zvidiki zvakafanana nechikafu, chikafu ichi itoilet chikafu ichi wabloka maropafadzo ako nekuda kwezvinhu zvisina neba zvokuti unodya 2 days zvobva zvapera. So do not block your blessings nekuda kwezvinhu izvi anti. Make sure if you are coming, you are saying kuti inini handina pekutangira antika. I'm going to add certain people pano vachati add antika, ndichaedha, but make sure kuti uri munhu asina. Saka tabvisa 3 food parcels right now. Pana Eunice haina 2 ways, we don't contest about it, because Eunice of Cosmo City, you know the story. A story here akashutirwa nemurume wake, she's the mother, she's the father, ane vana antika, anomhanya akati ndobika keke akadii. Sometimes munongo zawo business nemakeke rawandiro anombotoshawa ma clients. So that one yatotaurwa pano, so it's no 2 ways about this. So tasara ne 7 ma groceries antika. Saka 3 aya achaenda anoenda kune vanhu vavo, tasarigwa ne 7 andika, tasarigwa ne 7. No, my comfort is okay. My comfort is okay. Tienda kwa my comfort vakanga vachita kutamba ma stock failure. My comfort vakatongwara kudarika mamwe vakadzi vari panapa manje. My comfort havana internet but vakangwara manje. Vanga vachitamba ma stock failure vakabva kunotora gusara rave ma stock failure musuno ushu. Vakadonisira message vachiti ndakafunga kuti masvika ndisipo tatenda kunoshiyana grocery redu rema stock failure rekuti tiri rekupedza gore. So ndakabva ndatoona kuti chikafu vanacho. My comfort is okay. Let's live here for now. My comfort is okay. Vakangwara my comfort avana. My comfort ndemunhu akangwara manje, nemukadzi akangwarira zvokuti vakatowana capital yakanaka cheche my comfort. I'm telling you, munovashaya mai vaya, munovashaya, vakangwara zvokutodaro. Saka my comfort varipo. Let's live here. Anmona, andizi choose guys, itai muchida noti ndoda kuti ndibude 2 o'clock, ndoda kuti ndibve ndatobuda. Saka tineningikiri, we have 3 people here, tikuda 7 guys. Antika, please, if you know kuti wakaomerwa zvokutodaro antika, pick, ndoti ndati first preference ngaiite pano padiaries. Azvinetsi kupa vanhu izvi.
tikabuda right now we can just go kumikukuko tonotsvaga mazimbabwenzi asingatombotizivi anotambura tikanovapa tikatongonovablessa. But tanga tati timbotangawo pano nokuti tinogona kuve tine vamwe vedu vasitorina pekutangira. Anomaona hazvibetseri kuti titange kunopa vacho vari kunze panapa, unless vanhu vese vari pano vakati SIS MELLY mukawirirana kuti no SIS MELLY indai munopa vanhu, indai motsvaga vanhu vekupa uko, then haiwa ndinongoenda ndonopawo palive muchiona mazimba atetangonoonawo kuti totoenda kumikuku nokuti ndokunenge kutori nemaproblems makuru. Patangowa kuti pane mazimba tosvika topawo, patangowa kuti pane mazimba makadii henyu tichipa tichidarika vatotizivisa hatinei nekuti vatizive totonongawo pachidarika. Anomaona, so ndozvatiri kuda kuti tidini tionesane. Hanzi ko vaya vemwana ari pawheelchair, vaya vekubatsira vakanga vane nhumbi yauda kuzvarwa here vayasikana, ngatite tichitarisa ipo paya takabatsira mwana paya, asi mai vaya makaona vanga vatove neimwe nhumbu kureva kuti zviri kuvafambira samwe somehow. Ukaona nhumbu imazera edu kamai vaya, izera rangu ane nhumbu yakadai kusvika uku kureva kuti zviri kuvafambira. Guys, let's call a spade a spade. Hauite nhumbu uchiziva kuti dambudziko rako rakamira sei. Hauite nhumbu oramba uchingozvara uchiziva kuti hapana pekutangira. Tapa takaitira wheelchair mwana uya because wheelchair yake yanga yaparara. Muri kuona, but pafair chako pandakatozoona nhumbu ndakatoti Mwarika taitira mwana, the next we are not going kuti tivape. Ewa Dumebi is okay. Come on guys, Justina, Dumebi is okay. Dumebi is very very much okay. Come on, tingatora gusa recharity choti tukupa Dumebi asikana musadaro. Dumebi is very much okay. Dumebi anotogara imba inotodhura darika zamunogara imi. Dumebi anotogara imba dzinodhura darika imi. Dumebi zvakatokwira kuenda kuZimbabwe arotogasa mapepa ake kuenda kuchando. Muti timupe gusa recharity. Dumebi akada negusa rake mabhegi 3 anga nawo. Mai vemwana ari kuroya vari kuZimbabwe. Vakaenda kuZimbabwe. Yes, she was going to fit in up, but she's now nokuti vane maproblems. Maria vanenge pane kuti vashande vari kuita zvokufamba nemwana. She was going to fit in but havapo. Vakaenda kuZimbabwe uko ndokwavari nemwana. Kwanzi yakaita iwe ndingaita mimba nemistake. Iwe wakatasa zera rangu rino ndingaita mimba nemistake. Iwe mimsadaro iwe. Vakataura kuti ndiri kutsvaga mwana musikana ndine vakomana chete. Saka musikana ndiye wani ari pawheelchair vari kutsvaga mumwe musikana. Inga vakataura wani. No, my Eric vari kugara kumusha. She was going to fit in perfectly well, but she now stays kumusha. Vagara kumusha. Tikutsvaga vanhu vasina pekutangira, asina singa pekushanda, pekutangira ndo vatiri kupa. Kana utori pa uchigona kuenda uchinda kubasa kwako uchidai, tise tinavo vana guys. Tise tinavo vana. But kana uri able bodied, you don't qualify here guys. Chakanakira comment section munongopedzerana masports comment section imomo. Chakanakira comment section ukanyora comment munopedzerana masports imomo comment section imomo. Pane SIS MELLY ndinokumbirawo kana mbijana ufu ndinawo asi cousin mamoyo vakabvunza kuti asi data munaro here cousin nokuti muri pano. Bipindura ipapo. Batrish. Pakaita Keidzeka ati ndine vana vadiki SIS MELLY help out. Vanhu vakawanda vane vana vadiki cousin hamusi kushanda here. Hamusi kushanda here. Vanhu vakawanda vane vana vadiki cousin hamusi kushanda here. Munogona kuti mune vana vadiki, vanhu vakawanda vane vana vadiki apa. Hanzi family yana leachelwa in. That family, it was not one family. Those families, my families akawanda ende vanoshanda vaingotsvaga pekutangira chete. Vaingotsvaga pekutangira. Yes, Kuzai, you can still contribute. Tine a special family ine vana tukuitira vana. I made it clear pano we are not doing it for the mother. We are not doing it for the father because baba vacho vakaba. Kubak is wrong. We are not going to encourage vanhu kuti vati tinoenda kunoba tinobetserwa kudialysis. No, it's a no. But because of the kids, we are helping the kids. So, my dear sister, yes, you can still come on board so that we find my vegetables. Avo pa Christmas. Pane vana 5. We are just doing this for the kids and my assets vanayo anzi itsiko ko here SIS MELLY and this kunzwisa family yako. And this kunzwisa mini comment yako.
uya vane murume ari kujere vaiva havapo apa pa10 vasiyei vaiva apa havapo apa ndati apa nemai vaiva vasi mudiaries kanimoziya vakatokudza kuti vakatopesera nepano vambotanga nekunana Olinda vakatanga nekunana Loveness vakadii vakatozopesera nepano havasi mudiaries vakatokuudzai one kuti ndaraigwa neumwe munhu havasi vepano saka mai vaiva vabvisei apa vari sorted antika apa pana ndati madiaries epano vaya havasi mudiaries. Amona tichava reChristmas mai vaya tichava revana reChristmas since vanga vasina tikati vadyeriya we are still sourcing kuti tivaitire reChristmas rekuti vatangire vachitengesa mota dzavo kana vabvumira nemurume because apparently murume kwandiri never said anything about the cars akangoti ndakumbira kuti mundibatsirawo ne16,000 kwanzi pano vanogona mubudisa ndikati no, that one it's a no, we are not helping you, we are doing it for the kids. Vane murume wokusungwa ndo vandi kutaura vabvisei apa zvavo zviripo tinoda kutongotsvaga edu tiwane tikawana something chekuti vatengerwe mavegetables chete vana vaya mavegetables maybe nenyama usavi chete but vabvisei pagrocery iri apa ndepemadiaries anozviti madiaries family right. Let me try to add vandamboona kumusoro uku vari pano. Comment yakuramba kufamba right one. Right, let me do this. I'm trying to add charity unoyu panapa. I'm trying to add charity unoyu pano apparently hana green button. Ndoita say I was trying to add uyu futi keidzeka wacho hana green button ndandati nditire kwa add panapa tione. And my diaries, remember my diaries epanapa I know you. So kwa uchiti inini ndiri diary me I know ndotoziya kuti hauswe pano. Then ndichoziya. Yes manguve and phone dzedu dzakanakira manje inini tikushandisa ka phone dzemhando yepamusoro inotonyora padenga apa kuti uyu anotofollowa ifan top fan kana kuti anniversary kana kuti isubscriber. Okay. Hanza bakuda vari right varipo paya pachikona paya pavanenge vachibika huku dzavo varipo paya. Tafi Prosper hatisi kuita zvokutamba watita zvokutamba tatikuita zvinhu zviserious guys ndoda kuti tudzi chaenda papano anomaona right kana aripo ari kuti inini ari kunyazoziva kuti asi kubira mwari isa add request up send a request. Chido usati kombesha ndisizvo zvikuitwa naningi ngatingoitai zvedu pano kana mangobvumirana kuti ngatingoendai kunonzi kumastreet tongoenda kumastreet kana mangobvumirana naikuenda kumastreet.